pamusoro imamo ndauya nenyaya yakamhangarwa naLove More Masango vanhu vamukwasha achimhangarira vatezwa vake Owen Magwagwa. Vanogara muvhileji Munyawiri village. Iri nhau yekuti vatezvara havasi kuda kuparadza nhumbi dzemwana wavo anova akashaya aiva mudzimai waLove More Masango. Ndichakumbirawo Love More Masango usimudze ruoko rwerudyi upedzere zvandava kutaura mashure. Ini Love More Masango ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Ndinotendesera ruoko pasi. Tochiyo kwamuri Owen Magwagwa. Seruoko mudenga. Ini Owen Magwagwa ndinopika pamberi pedare zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Iseni ruoko pasi. Ndakukumbirawo vaLove More Masango muziviso dare muchidimu zvasakisa kuti mukwirire Owen Magwagwa dare. Makagara inyu izvo rakasimukira. Ndinotenda pamusoro ichangamiro nemakorora. Ini ndiriti zvarwa chemuno mugoromonza asi ndinogara Machikwaka. Ndinoshanda naMachikwaka. Ndakamhangarira vatezvara mushure megore nemwedzi mina. Mudzimai wangu ashaya. Chakaitika ndechekuti ambuya vangu panguva imwe chetewo vairwara. Mudzimai wangu haana kuvigirwa kumusha kwangu. Akati haadi kuvigirwa kumusha kwangu. Aizoda kunovigirwa kuGreen Forest. Uko takataura tichiti kune mari yakawanda inodikanwa ende zvikonzero zvizhinji hazvina kupuhwa panguva iyi. Zvikanzi chibvisai mari mukavigira mwana wedu kunzvimbo iyi. Tapedza nini. Ndakatsvaga mari nevana tikabvisa $1,000 rokutenga guva. Tikanovaviga kwavaida. Mushure mekuvaviga takaenda kudzimba ndokuchikumbira mbatya dzigovewe. Zvikachinzi kwete mototanga mabvisa danga kuti tibate mbatya dzemwana wedu. Kunyange takamboti taurei ndichiti ndakabvisa dzimwe mombe pandapuwa muchato wekutanga. Zvikanzi hazvina mapepa aripo. Vakatiwo vanoda mombe 6. Inini ndakatsvaga mombe 6 ndikabvisa 5 dzababa ndikanongedzera imwe chete yaamai. Chiti zvaisazoita kuti ndichingoti baba amai ndisina kugona kuvapa. Ndakainongedzera dzababa dzikaenda. Yamai ikasara yamirira kutinwa. Amaiwo Mwari akatonga ndokubva vashaya. Tichifunga kuti tichazokwanisa zvakare kugova mbatya. Mushure mekutarisira kuti taakuzova nedheti rekugova mbatya, pakabuda zvakare masoko ekuti mbatya hadzigovewe nekuti une mhosva. Yei madzimai enyu ari kuti wakazoita mumwe mudzimai. Saka tinoda mombe 3. Ndizvo zvakapokana neni kusvikira zvizosvika pazvosvika kuti ndaedza kutaura navo nemakonazi ese ndaona zvisina kubuda. Saka ndazouya Changamire kuti ndibatsirwe panyaya iyi. Owen Magwagwa tofunga mazwaro kurondedzera kwaita mukwasha wedu
munoti kudii, mune mashoko here ekureva nezvanga zvichitaurwa nemukwasha wenyu? Pamusoro mambo magurukuta enyu zvataura mukwasha ndiri kuzvinzwa, asi inini ndichitaura ndiri seni handina dambudziko nemukwasha wangu. Pamombe dzaanoreva 6 akabvisa 5. I think baba haana kupajekesa, pane 1 jeeredzwa isina kuuya. Haina kuuya 6 yacho pakabviswa 5, 1 haisati yauya. Leyo mai yaari kuti akanongedza haisati yauya futi. Right. Tiri ipapo sekutaura kwandaita, ini handina dambudziko nemukwasha wangu, asi kuti mukwasha wangu ane dambudziko nemadzimai ake. Mukwasha akaita barika, ndobva vataurana zvavakataurirana. Handiti along the line pakabuda nyaya yekuti mukwasha anoda kuripa mudzimai wake nezvaakaita, akatotuma hanzvadzi yake inova iri munhudare kuti ataure nevaroora. Akatuma kuna hanzvadzi vangu vakuru kuti vanodotaurana nemunin'ina wavo kuti ndokuripai sei panyaya dzavo. Idzo inyaya dzemukwasha, andaida kuti ndidzipindire. Handitika ndofunga vanzvadzi vangu vari muno makavapa mukana kuti vataura vachatsanangura zvakawanda. Handitika saka ndobva ndavapa mukana kuti vataurirane. Tabva mukuviga amai vangu nevashaya. Mukwasha anoda kuti mbachadzigwa wewe. Ndikati ndiri kunzwa kunzi munenge mune nyaya nemadzimai enyu dzamusina kupedzisa. Nekuti mudzimai wenyu akazoshaya, asi nyaya yanga iri mudariro haana izonyaya yaita seyapera. Madzimai enyu vanenge vari kuti mune nyaya dzamunofanira muchipedzisa. Saka ndobva ndaita platform kuti taurirana nechi nemadzimai enyu. Zvamunenge mawirirana, zvamunenge musina kuwirirana, munondizivisa ini sababa. Ndoonawo kuti ndinozopindawo papi, asi pari zvino ndinotaura nechi nemadzimai enyu. Ndobva vati taurei. Hazvina kupedzerana zvakanaka. Ndobva zvambodzizivi. Pakaita kuti tinenge tumutauro. Recently ndobva munin'ina wacho ari kuSouth Africa atanga nyaya akaenda kwandiri, baba pane nyaya yakambodzitaurei namukoma. Tinzwe kuna madzimai acho kuti vakataura nosvika papi. Alright. Pamusoro ichangamire. Ini ndiri mukoma womufi anove mukadzi murume. Akaita barika rake asina kutaura mukadzi. Ndofa waparadza pfuma achindorora mukadzi wepiri asina kutaura mukadzi wake. Ndofa auya nerweseri atuma hanzvadzi yake inoiri pape kumba kwangu. Zvikanzi muroora ndauya mai guru. Ndatumwa nemuramu wenyu kuti ini ndakakanganisira chimukadzi wangu. Saka ndinoda kuripa. Mazvinzwa here mai guru menda motaura nemunin'ina wenyu. Ini ndobva ndaenda zvechokwadi kumba kwomunin'ina wangu. Ndakati atete vakauya kumba kwangu vatumwa nani nemurume wako. Vati zvawakakanganisirwa nemurume wako andituma. Chii chaunoda kuripwa? Ndaenda kumunin'ina wangu. Munin'ina wangu akataura mashoko wandiri. Akati akoma, inini chandiri kuda ndechekuti kana tete vadzoka kuzonzwa minduro, muramu wenyu haana kubvisa mombe dzekuroora dzekuti andiroore. Akanotora pfuma achinotora mukadzi mbiti yandakashanda naye. Saka ngaatanga anobvisa mombe dzekuroora kuna hanzvadzi dzangu. Abva ipapo ondiripa mombe dzangu 3 kundikanganisira kwaakaita. Takagara tikagara kwemakore. Munin'ina wangu asati arwara. Tete havana kudzoka kuzonzwa minduro yavakanga vauya nayo. Kusvikira munin'ina wangu akarwara 2019 akazofa 2024. Kuripwa kuya hakuna kwana kuzodzoka kuzotaura. Vavho, nyaya yemombe 3 iyo wakaigamuchira here? Kwete. Handina. Unorevei kana kuti hauna kuigamuchira? Haina kusvika kwauri? Kwandiri haina kusvika, yakazosvika yakuita semuripo. Regai ndidzokere kumashure. Mudzimai uyu ndakamuita wepiri mushure mekunge mumba maita kutaura mekunangana uroyi mudzimai wangu naamai vangu. Inini mudambudziko rekutonga nyaya iyi vana ati zvaravakapindira, ana baba vangu vakaedza kuitonga tikaita matare 3 hazvina zvazvakaburitsa. Ana ati zvara vakazosimuka kuenda kumba kwaamai vangu vabereka inini.
kunoti amai makaudzwa nani kunzi muri muroyi, izvo zvakanga zviri against kufunga kwangu. Saka tikuti ndiregai ndikubate chamisa kuti nhumbi dzisagovewe inayo nhau yemombe nhatu zoda kuripwa dzekuti ndakazoita mumwe mudzimai, nekuti wakaita mumwe mudzimai nemombe yedanga nemombe yeumai yawati inoda kuti nhumbi iriko ndakavanongedzera zvese zviriko. ndo zvinhu zvamisa here izvo tezvara ndizvo iwe Lavmo pane paunopokana here nezvinhu zvataurwa izvo? Ine ndabvisa mombe dzangu 5 dzekuvapa kuti vagone kubata mbata dzemwana wavo. Tarisiro yangu yakanga iri kuti ndabvisa izvi taakuzogova mbatya. Izvi zvimwe zvese zvaakubuda izvi nyaya dzekuti kana paita nyaya munhu anotaura zvino. Wakambovaripa here yadzimai wako paukaroora mudzimai wechipiri? Pandakataura nemudzimai wangu mushure mebongozozo rekunangana uroyi, ndakabvisa, ndakabvunza mudzimai tanetsana, akati inini handina mombe. Ndikati toona tine nyaya dzakadai, chii chaunoda? Ndakanga ndine muchato wekwaMudzviti, zvikanzi kuti usaite mumwe mudzimai ndinoda muchato we37. Ndikaenda naye ndikanochata muchato uyu ndikamupa. Ndipo patakapedzerana kutaura nyaya idzi kuti dzinge dziri 25 years ago. Pamudzimai wako asati achiri mupenyu makambenge mambokurukura here nhau yekumuripa kutora mumwe mudzimai kwawakanga waita, uye kana paine zvamakaita makaita kusvika papi? Hapana nyaya yekuripana, asi pane nyaya yekugadzirisana tiri vaviri kuti iwe uchindipa muchato, nekuti ininiwo mombe inodikanwa kwana sekuru wako handina. Ininiwo ndikati zvino nhasi unoparehwa mombe 3 dzinoda kuripwa idzo, unoti kudii nadzo? Kwete, idzodzo handisi kuwirirana nadzo nekuti handina mhosva inowarenda mombe 3. Tabvunza mubvunzo wekuti iwewe pane zvawakanga waita here mudzimai wako wechipiri paakauya? Muchati kwete. Haana kuuya, ari kwaakanga agere ikoko, ini ndabuda mumba. Haana kuuya mumba. Chandakaita kupa mukadzi mukuru muchato waakazokumbira kuti ndinoda muchato we37 usingakubvumidze kuzotora mumwe mudzimai. Ndo zvandakaita naye. Idzi mombe dzekwana atezvaroko hakuna problem kwakakwanawo? Hakuna. Dambudziko redu riri pamombe dzekwana amai idzi. Ndopega patinoda kuti tiwirirane ipapo twatatesa dheti rekuuya kwenhumbi pano. Nhumbi dziri kupi idzi? Dziri mumba mangu. Kupi? KuHatfield. Mumwe mudzimai ari kugara kupi? Handina kugara kuTumwiza, handigari naye pamba. Ende anga asati auya zvokugara neni pamba. Iye paakati anoda kupfuma yekuti inini ndabvisa mari yekunorora mudzimai uyu mushure mekunge tambopesana. Mai guru, nyaya mombe 3 ndodzamisa basa kaidzi. Hanzvadzake ndikune inotipopora kuti apa yekumba kwangu achitoda kuripa atungana nabamubiki vangu. Hanzvadzi, ndiwakatumwa nabamini uchizoda unoripa nyaya yekuroora mudzimai wechipiri. Makatumwa muchidzimuripa chii? Pamusoro dare ndakaendako kunotaura kuti tinoziva kuti takatadza, tinokumbira muzvamunoda kuti gono kugadzirisai. Vakanga vasati vachata, ndokubva ndazova ndati kana maina anokurukura nemunini. Mai guru wako wanga wasati vashaika? Vanga vasati. Makazoitei mushure mezvo? Kana mapedza kukurukura mozwa ndipa mhinduro kuti vati kudii. Vaifanira kurukura ndanani? Mai guru. Vazosvika musi wokufa paita mataudzana. Ndakati mai guru muri kuyeuka here, ndakauya tida kuti tigadzirise nyaya iyi. Vakandipindura kuti munina wavo akataura kuti mii ndakabvisirwa mombe dzedanga. Bosi murume wangu haana kundibvisira mombe dzedanga. Yekuripwa yemombe 3 idzi. Hanzvadzi yako anozviziva here kuti wakambonoona nana guru wako nenhau yemombe idzi yekuripa? Hapana mutongo wakanga wauya. Aiwa, ndati hanzvadzi yako uyu Lavmo anozviziva here kuti wakambonoona nana guru wako muchida kugadzirisa ipapo pakange pakanganiswa? Simuka umuudze kuti hanzvadzi ndakamboenda ndikanoonana nana guru
kuti tiripe kutora mudzimai wechipiri kwatanga taita, asi hatina kuzenge tawirirana kuti toripa chii. Muriwo munozwa zviri kutaurwa izvi, hatina kuzenge tawirirana, havana kuzenge vauya nemhinduro zvakaita kuti musi wekufa titaudzana. Mai guru vakanipindura kuti pamakauya paipaya tete, chandinoda ini imari yepfuma, idanga rangu, ndibvisirwe danga. Ndo chete zvandinoda pane murume wangu, ndibvisirwe danga rangu ranga risina danga rekuroora remombe 6 idzo ndodzega dzaakareva. Ndo mhinduro ndakapiwa namai guru musi takaungana kuti ndo danga raaida kuti ini ndibvisirwe danga. Kwedzi mombe 3 idzi dzazobvepi? Hadzina kutaurwa ipapo, dzazotaurwa mumashure taendesa mombe 3 idzo dzokutaurwa. Mombe akazitaura ndiani mombe 3 idzi? Handizivi kuti vakazitaurira nakupi idzo kwatira vana mai guru ndevapapa? hadzina kutaurwa. Vari muno uyu mumwe asi wakanga wasipwa kuSouth Africa, mumwe wacho haapo andibata, saka ini ndinda ndiri muno chete. mai guru, tsika dzangu dzechishona dzandoziva ndechekuti murume kana ada kutora mumwe mudzimai anoripa mombe kumudzimai wake. Zvino mukamuti mombe 3 hamuna kumuremedza here apa mushure meunge abva kubvisa mombe dzana baba idzi? Chakaitika mambo, inini handisina kaita mutongo iwoyo, asi kuti iye mufi ndiye akanga akutaura akurwara kuti akoma, ini ndiri kurwara, ndakwenda kunorapiswa nemukwasha kuSwaziland. Mukandiona ndanyarara, handidi kuvigwa kumusha kwemurume uyu, handidi kuvigwa kupurazi nechigumbu chaakandiitira, notora mumwe mukadzi nepfuma yandakashanda naye. Tete musarambe zvamakauya zotora mumba kwangu. Iwe Masango Changamire. Hatiwanei patinowirirana. Zvina kunaka kuti nhumbi idzi dzirambe dzakatumba mumba idzi. Nokuti nhumbi idzi dzichamera dzigoita churu. Kana dzaita churu mumba imomo mhosva yakura. Toda kuwana pamwe pakati patinosangana. Tiwirirane pano kuti ucharipa mombe ngani kuna namai guru wako. Tezvara tobva tavakumbira dheti rokuwa nhumbi pano. Tiite kuzvinhu izvi zviitwe. Changamire, chokwadi ndechekuti icho. Pavakatora mudzimai wangu vachienda kunomuviga Green Forest, zvakanga zviri against mhuri yangu, vana vangu. Mari inoita 1000 vakandirewa. Ipapa nditaura mupataure ipapo. Ndauri mutaure pandabvunza inini. Nokuti ngatiwane pamwe patinonosangana nana guru wenyama. Panhau yemombe dzekuripa idzi. Handisi kuda kuti tarise kumashure. Ndoda kufamba kuenda mberi. Ndoda kuti tiwane patinowirirana. Manzwa ndichitaura kuti mombe imwe chete, manzwa mombe 3 dzabuda. Ndoda kuti tiwane patinowirirana. Kuti mimi zvipi zvamazvipira kuita, ndotaura naamai guru kuti vagamuchire. Kana mai guru vagamuchira ndohandataura nati zvara kuti vatakusunga zuva riri kugovewa nhumbi. Nekuti hazvina kunaka kuti nhumbi dzirambe dzakasungwa saizvozvo. Neimwe nzira vana mai makasunga upenyu hwevana vakasiyiwa nemufi nenhumbi dzake dzamakasunga idzi. Mbereko ndeyenyu iyi. Nhumbi ngadzigovewe vana vasununguka. Mukaramba makadzisunga makasunga upenyu hwevana venyu. Ava ndibanguru enyama. Nyangwe vakakutadzirai zvinengei, asi vana vamakabereka havangakutadzirei kusvika ipapo. Mambo ndozvataifungidzwa kuti murume wangu sokutuma kwaakaita atete nekushata kwaita mudzimai wake, tichagara pasi totaurirana. Nyangwe daizochema muramu wangu kuti aiwa mai guru, onai ndabvisa mombe dzababa idzi 3 dzamuri kutaura idzi, mama nditiwo kutiti zvakati. Sezvo paine vana. Saka tati tichikurukura pajekerere. Tiwane kungorerusirana tiite kuti zvinhu zvifambe. Inini ziso rangu rakatarisa kuvana vamakabereka imimi. Ndoro randakatarisa. Vana ava havana izwi rekuti nhumbi dzamai vedu ngadzigovewe. Asi ndivo vanodzungaira nenhumbi dzamakasunga idzodzo. Mukadzisunungura imimi masunungura vana. Amai makasungira mbereko nhimi. Ende nepo mucharamba makasunga mbereko yenyu kusvika mukufa. Vana vamakabereka vakasunga nemunin'ina wenyu avo vanoda kuvhumbamirwa nemi. Pakuvavhumbamira, ipapa pakutanga kugova nhumbi idzi,
ndokuvaratidza kuti munovada munovabvumbamira. Uyo angakutadzirei zvinenge iuyu but hazvifaniri kukubvisai pavana venyu izvozvo. Ndati imimi neuyu wiriranai tiwane samwe patiri kusangana panyaya yemombe nhatu idzi. Tawirirana tibva tatosunga zuva pano, nhumbi dziende dzigovewo. Bamukuru naamai guru, bamunini naamai guru. Changamire ndingapindawo zvishoma ndinozodzokera hangu kunyaya iyi. Ndine mhosva yandambotaura munomu yaifanira kunge ine mombe yaiuya kunana amai vabereka idini. Mhuri iyoyo nekuda kwekutaura kwedare iri tichienzanisana, ivo vanotarisirawo mombe yavo kuti inge iripo, inini ndichikasungawo nemudzimai kuti hona dambudziko ratasangana naro rinopunza isusu. Paita mangange emombe Mureo, regai ndikukumbirire inini zvaita zvakaitonaka kuti ndaita mushawasha yangu ndiri mambo. Mai guru, ndakumbirawo kuti ndiripe mombe imwe chete yemhosva yandakaparawo mumusha menyu yekukutorirai mumwe mudzimai. Ndemamati panhata mati bvisiro 1 yaita mbiri. Pamusoro pamutemo wedu wechishona, kana zvichinge zvaita saizvozvo tinowanzobvisa mombe imwe chete iri shona chaiyo chaiyo. Tichitaura shona chaiyo yedu chaiyo, tunobvisa mombe unoturira kuti ndozvandaita, ndozvatinonyatsoziva. Saka kukumbira kwamambo kunenge kuenda kuenda ipapo kuchinge kunoda kuwirirana nemi kuti sakuita sekukumbunyikidzai. Hongu ndiri kuzvinzwa, asi kuti zvichirerukirawo chigumbu chiperi ndiri kuzvinzwa. Mai guru munoera chii? Ngweshiri. Okay. Dai machitirerutsirewo mbidzana. Mukanyi? Hanzi mombe mbiri. Changamire ndinokumbira dare imwe chete tingataurirana, pambiri handikwanisi. Nokuti pane nyaya yakadai so. Mai guru vambotaura shoko rokunanga amwe nehuro. Pane zvakagadziriswa zvikatoburitsa mombe ikaenda kwanase. Pamusoro Saka ipapo paunoparisei. pamusoro Changamire. Pana uye mombe iri kutaura muramu wangu. Ndakatorana nemunin'ina wangu, ndikatorana nehanzvadzi yamai vangu, tikagara dare. Munin'ina wakataura here chokwadi kuna amwene kuti amwene varume? Akasumudza maoko akati kutaura chokwadi hanzvadzi yangu nasekuru amai vangu. Handina mboti amwene vangu varume. Tikaenda kuna atezvara chida kunonzwa umbowo hwechokwadi kuti akati amwene varume here. Muramu wangu tongo ndakati Vamugwagu. Mambo. Timitezvara. Chokwadi. Ndimunorerutsa mutoro kana zvinhu zvaoma kaizvo. Vana venyu vaomera pamombe mbiri. Mambo varikuda kuti nhumbi dzigovewe nekuti makasunga upenyu hwavazukuru. Mambo, ndakatida kuti dzokei panyaya yatorwa nemukwasha yakuti hanzvadzi yangu yakananga amai ake kuroyi. Handina kufunga kuti nyaya iyoyo inopinda padare. Nyaya iyoyo ndiri kuramba ndichinzvenga. Hamuna kana kumanzwa zvinhu kutaura nyaya iyoyo. Musipwasi ari kutaura kati mai aitaura. Chiri kundishamisa ndechekuti mimika kana tichitaura dzimwe nguva ngatiteerere rurimi rwemunhu. Hapana pamanzwa pandataura nyaya iyoyo. Ndikuinzvengerei sei ndisiri kuitaura? Dzangu nzeve hadzinzwi handiti? Dzangu nzeve hadzinzwi. Dzimwe nguva kana nyuchi dzakagara mumukoko wadzo siyai dziumbe huchi dzirimo. Musaende kutsvaga kunodzinyongosva pasina chadzapara. Nekuti muchadzinyongosva musha wese ukatadza kurara, nyuchi idzodzo dzichiruma musha wese. Nyaya iyi handina kubvira nambotaura nezvayo, ndiri kuinama ndichisiya ndichikudirectai kwanzi kuti tiyei. Ndaramba ndichikumisai kazhinji ndichiti mauda kutaura nokumisai, mauda kutaura nokumisai. Chandiri kukumisirai chii? Ndosaka ndaisa nyaya kuna Tezvara chiva ndovapa nyaya yangu ine mubvunzo uri direct. Ngatiregei kuramba tichitsvaga nhongo dzinoita kuti tipedze, titadze kupedza dambudziko ratinaro.
zvatokutaura nezvazvo izvika zvichida amwene vacho havasisipo. Mudzimai ari kunzi akataura izvo haasisipo. Zvino hadzisi dzanyuchi dziri mumukoko here dzamuda kunyongozva idzi? Ko siyai kavazorore, siyai vazorore, tiite zvevapenyu zvatinokwanisa kuita isusu vapenyu. Nhumbi dzogovewa, mosungira mbereko yenyu imimi vana mai guru vanosununguka kuva vari kurarama vachipona vari. Ndataura zvemberi zvokuti handisi kuda kuti nhumbi idzi dziumbe churu mukati memba umu. Nokuti dzikaumba churu mukati memba umu inenge yamupe kuti kuna tezvarako kuna mambo kai. Mambo vasina kuchenura. Nhasi uno kana pachine pakanaka kudaika ngatisununguranei tifambe mberi neupenyu. Kumberi uku kune zvizhinji zvakatimirirawo. Tezvara. Kana tawirirana kuti iyi ngaimboenda parutivi pakanaka. Inini ndakagara ndakataura Mkwasha, pane padaito kutaura naye. Ndichiti Mkwasha, taura nemadzimai ako. Anditika, pamunenge mapokana, zvamunenge mawirirana, dzokai kwandiri. Anditika, ndopindawo ndichianalizawo pamapoka maviri. Anditika, ndakati inini vataura dare remo recently. Ndaifunga kuti Mkwasha vachadzoka kwandiri kuzoti no baba tawirirana izvi zvine madzimai edu asi tapokana pane izvi. Anditika, ndakavanza dzangu vabva mushure mekutaura nyaya dzavo vakati no tawirirana nemuramo wedu kuti vari kuda kuzerese kuzotripa. Ndikati kana mawirirana pakanaka mawirirana maipirwa namambo kudai kuti ndimite zvara chiyanandisai apa ndiri kuya ipapa. Ndakati Wilo kana mawirirana zvakanaka. Ndaifunga kuti pamwe vachadzoko kwandiri kuti baba tawirirana pane nezvizvi apa hatina kuwirirana. Ndopindawo dai kana kunokutisa kutozouya. Anditika, saka ndakatozoenda kutotumwa ndakutopuwa chikonzi chekunzi ndiuye kwamambo. Handina kana input yandakaisa panyaya idzodzi. Sababa. Saka ndakudzoka panyaya. Ndizvozvo ndakudzoka panyaya iyoyo. Yes, I think panoda kuti pagadziriswe. Pekuti kana mati mimi mutemo wedu wechivanhu unoti panobviswa muviri mwe chete. I think tinopinda chivanhu chacho izvo. Pobviswa muviri. Ndapedza ngo. Pamuri kuona ndichiomesa kuti handisi kuomesa. Asi toda kuwirirana tinzwisisane. Ndakati kuti inini pane yangu jeredzwa wani. Haisi kutaura nezvaiyo. Imimi upenyu kune mombe kuti inofana kubviswa. Iyo tati iri kutozikanwa. Mombe yehuma yanzi iri pakamirira kuti nhwa chete. Anditi ndisaka ndisiri kubata nekuti yaita sekuti inyaya yatopfuurwa. Nyaya ichine mangange inhauye kumadzimai. Saka ndikuti pamusoro imambo. Wangu ndanzwa chitone chamataura kuti murume kana otsvaga mumwe mukadzi anotaura uchini nemukadzi mukuru. Ndiri kuita sendiri kuoma mambo asi handisi kuoma. Murume wedu akatirwadzisawo. Uchimuona akadai. Akatirwadzisa mambo. Akatsvaga mumwe mukadzi achiti handichada vana kwatiri vana 4 vakwana. Mureo. Vanotsvaga mumwe mukadzi vamubereka vatatu. Chakamene kwete zviri kutaurwa zvese izvi ino anonzi mastories. Nemudzimai wangu akafa ndini ndaimugeza ini. Ndimambo vataura. Ndini mombe imwe chete ndinotsanzira zvembiri zvichienda mberi handikwanise. Nekuti inini ndinoziva futi chivanhu ichocho. Ndinoziva tsika yedu. Ndinosapota tichidaiso tifambe mberi. Murewaka bvisai mombe imimi nembudzi 2 mupe vana adzimai venyama. Mbudzi idzo dzadzekuchenura kuchema kwavari kuita uku. Mombe yaivuripa kutora mudzimai kwamuri kuita uku. Muupenyu umu mune zvakawanda zvinoitika. Asi mukurarama tinotsvaga nzira dzekurerutsirana tichifamba mberi noupenyu. Mai guru, ndakumbira kuti mutambire mbudzi 2.
pamusoro pemombe, asi mombe iyo ngaiuye yakakwana. Kana mati muda iri inotsika mupiwa inotsika, kana mati muda mari mupiwa iri mari. Murehwa ndakuita sekukumanikidzai, ndakukumbira kuti mubvise mombe nembudzi 2 kuna amai venyu. Tezvara voti padheti rekugowani. Mombe dzatezvara dzagara dzakanyorwa kare, iyo umai yagara yakanyorwa kare. Tiite kuti upenyu hufambe mberi. Imi mirenyu basa murehwa rine pariri kunogumira, asi basa ranamai ava riri kuenderera mberi. Nekuti makabereka vana 4 vataurwa vaye. Takazobereka wechi5 wokumanikidzira weemergency. Ende nepo nokubvisa mombe yeumai. Mombe iyoyo inotarisira kuti igozoitwa madiro. Ndinozviziva tsika iyo yese. Saka hatisi kuda kuti ukama uhu tihuurayire panzira, nokuti tikauraya ukama uhu panzira izwi rangu raramba richidzoka pavana. Handisi kuda kuti mupe vana kutambura kusiri kwavo. Isusu ngatipedzei pedu patiri kuita apa penhumbi idzi. Mombe yeumai iyo yoenda, vana mai moziva kuti mune basa rekuita madiro emombe iyi kuti musunungure upenyu hwevana. Chekutanga ndati nhumbi ngadzirege kuramba dzakasunungurwa, mombe yeumai ngaive yeibviswe, yochengetedzwa, yabereka mombe iyo ngaitwe madiro nokukasika. Yaitwa madiro tasunungura upenyu hwevana tavaropafadza. Ambuya vari vapenyu vakatinongedzera kuna sekuru mufakoseva kunoenda mombe naamai varipo yeumai hakuna dambudziko. Dambudziko rangu inini ndiro riri kuti pane pandiri kuti inini kuti ndizonotsvaga mudzimai uyu ndakanga ndabuda mumba. Ndatopfuura ipapo. Mombe yangu iyi nembudzi dzangu 2 munonipa rinhidzi. Mukutaurirana kwavakanga vachiita vakanga vati pamombe nhatu idzi tiri kuda 250 imwe chete. Dziri nhatu vanoda vakanga vakachaja pavaikurukura nekuti hatina kutangira apa. Saka inini iroro harisi dambudziko kuti tikawirirana mombe yavo novapa 250 yavo nembudzi dzavo ndo dzavazokutaura price. Mbudzi wangu wati rini? Ndipe mwedzi mumwe chete. Ana mai, mbudzi dzenyu dzinoda mari? 40 imwe chete. 40, 48 plus 250. Pamombe takuda 300 mamba takanga tidziya dziri nhatu. Munino vanga achema vatamuti 250. Saka zvayakuya ya1 takuda 300. $380 murehwa. mbudzi amone kuti mbudzi dzano. Ndinotenda tinowirirana sekutaura kwaita atezvara handina dambudziko nawo. Tezvara hanzi mukati memwedzi mutenge ndabvisa 380 yadiwa naambuya. Ndichitaidayira kuti mombe yenyu inenge yabviswa, mombe yeumai inenge yatinwa, zvoreva kuti mhosva dzekumashure dzese tapedza. Mosununguka kuti pazuva rekugoverwa kwenhumbi. Aiwa, inini zuva mukwasha paanongounzawo zvinhu izvozvo ndetinotobuda, because ndiri kuconsider futi kuti vana vari kunze kwenyika. Dai kwakuri kufunga kwangu inini kana even pahombi yaAugust iyi kana zviri ready kuti vanawo vaone mukana wekutravela, but handisi kuzivawo kuti ivo murehwa how ready he is nezvinhu zvavo. Mapanzwa here apo murehwa? Kana mutori ready paholiday yaAugust unoi zvinhu zvaitwa? Vari kutaura ava ndinodayirana navo, zvinorema ndinoita. Kuti zvinokwanisika here kuti paholiday yaAugust iyoyi Ine masvono mangani? Zuva ipapapa iro sabo tine masvono. Hatina mazuva, tangosara nemazuva 10 here I think. Ya, ipapo inogona kuremera. Yasi ndikanga ndakwanisa vanondiona ndichisvika. Kana zvaomesesa kuti mwedzi August uno achipera mune mapisa zvinhu izvi. Zvoreva kuti patinosvika pakati paSeptember tofanira kuita guva nhumbi. Nhumbi dzinenge dzagovewa ehongo. Kana Hakuna kuti kana. Handimambo vari kutotaura. Ende kana ndichitotaura hatitonyora. Ende kana makuzonditi cheuka pashure
ndocheuka ndakabata shamhu, handicheuke ndisina chandakabata. Shamhu nzvimbo yamambo basa rayo nderekurova. Kana ndichinge ndakucheuka kumashure takundikana kuita zvandinenge ndareva, ndinenge ndakukupai muripo wekushora izwi ramambo ravakarewa. Ndati mwedzi waAugust uchipera, murehwa imimi bvisai zvamunobvisa kuna naamai. Mombe yatezvara ngaiende, mombe yomai ngaiti mweiende. Patinosvika 15 September, tezvara mid September, nhumbi ngadzigovewa. Kana kuti dzinofanira dzatogovewa. Madheko aya akakwana tisina kuzviita zvinhu izvi. Ndinobata shamhu yangu kuna tezvara, ndobata shamhu yangu kuna imi murehwa. Nekuti uko hakuna nyaya, imi muri vaviri ndimari dzenyaya. Sika inini mambo tarira mone kuti inini ndinoacta kana ava ndivanotanga kuacta ndovaridzi vebhora ava vakangova nezvinhu zvemadzimai vakatokupedza inini dheti ndinongo imimi mutupoiti ini ndira hungwe munoudza mambo kuti hama yenyu haina kundipa mombe dzangu dziye dzekwana atezvara kana mwedzi unowapera vasina kukupai. Inini kana mandiudza inini yangu shamhu ndobata ndakananga uku ndonorova uku. Kana vakanga vabvisa vangobvisa mamaita kuti nhumbi dzigovewe. Imimi zvamuchaita muri kusunungura upenyu hwevanhu nemhuri yenyu. Ndakaona ndakasvika musi wa1 September pasina mukwasha asina kuuya ndinouya ndokuzivisa. Changamire, ndinoda kuti ndijekeserwa. Ndinoziva mombe yatezvara wangu 1 yeumai ndakavapa ndakanongedzera ndakasara yakatinwa here irimo mudaka mani mangu nekuda kwebongozozo irori hakuna chakazenge chakuitika. Mombe iyo ngaiti muende kuvaridzi wayo inoenda inozorohwa nemukombe yasvika kwairi kuenda handiti yababai ndinoziva kuti chikwendiri chavo ndinacho ndakavapa mombe 5 ivo pakatatu iyo ndinoiziva ndinayo yemadzimai avari kutaura 1 nembudzi patageti yedu ndinosvika ndinogona kuzviita. Aiwa tatenda, ndinotenda ana mai, ndinotenda vana baba, zvakareva muno kusungura upenyu hwevana, vana vagare zvakanaka. Chandangoreva ndechekuti imi musazoita udyire mombe yomai kana yauya ngaiitwe zvainofanira kuitwa. Ndatenda mazita. Ndachikumbira kuti inini yangu iri kuya ichitsika inoenda kumwe chete neyomai. Ndizvozvo.